Mdara kubhebhenyu mdara zvari kuita mdara pa social media mdara ranetsa mdara rikuvava mdara kuita nge miripiri mdara. Bhebhe rangu ripiko mfana wangu? Ini ndine kesi ka mfana wangu emabhebhe. Mdara maititika mdara venyu mdara. Uwa ndakachirowa 25 rounds jaje china kana basa jaje. But nangu no chokorodza futi but taiti munonyeba kamdara papa maiti aneka galo kanenge ke mwana mudiki ane 1 year mdara tazozvionera mdara. Mfana wangu aneka galo kadikidiki but kabinzi kake ari padhuze mfana wangu zvakutora izvozvo wana kupkwezvo zvionera mdara mafoni edu zvazara mdara sautoone mapicture acho ere mfana wangu. Baba ari kutenderera baba hatazozviona mdara kuti munhu uyo anopfekera magaro mdara poze mdara plus munhu akabereka dho mdara munhu ane spirit level kumashure uku maingotishainira mdara zvisina kana order papa ndazoputisa 25 rounds 25 hours 25 strokes. Mdara taitofunga kuti pamwe muri kudya zvinhu zviri nani mdara maidya zvitsvina mdara. Mfana wangu angu ne problem yekuti amari nezvimadhara mfana wangu but handinyatsoziva kuti anotesta sei ndakanganwa mfana wangu boze ndamonakirwa mfana wangu saka ameno but chandinongoziva mfana wangu ndechekuti ndakapesanisa bhinzi yekuleft kuendesa kuright mfana wangu. Mdara kupesanisa kupi kwa hapana zvamukutitaurira apa ndozvinhu zvinopesaniswa izvozvozvo zvinhu zvekutotiwo ndakatongotiona kudai so kana ndakatoratidza imbwa yangu yakatoda kutorutsa mdara nezvinhu zvamukutaura izvo kana nhunzi mdara kana mosquito chaiche haimbofe yakafarira zvinhu zvakaita sezvo mdara. Ameno mdara asi mamakadhakwa here chiko chainyatsoitika papa. Mdara ndakushora mdara zvinhu zvamune muchibhiga mdara takaanzwa rwimbo mdara ndazodai mdara zita mdara hakusiri kunaka kwomunhu mdara. Saka mpona wangu uda ndite sei mpona wangu uda ndichemere mpona wangu ndibvume kuti haana kana plan mpona wangu. Surprise, in on the life, in on the life, in on the life. What would we act so surprised, in on the life? That's the price, in on the life. What would we act so surprised, in on the life, in on the life? That's the price. What would we act so surprised, in on the life?